What you didn't know about JAH PRAYZAH. 95% of single men in Zimbabwe are secretly in love with JAH PRAYZAH. And why is it? Because JAH PRAYZAH ndiani yes. Kana nchiti yese, I literally mean everything. From voice rineka that. Beautiful family. Ngafaroka ndakaona 2% ke JAH PRAYZAH hako. That's why I'm gonna try to create a viral love song. Wandasarudza ndiwe in a span of 3 days. The first step of every song is to write the lyrics. Unofana kunyora zvokuti nanonyasoona kuti pano panyogwa ngoma panapa. Saka ndo stage yekutanga yekunyora song. Wandasarudza. However, this may take a lot of time to come up with the right rhythm because apa ndo pane yese. Wangokanganisa chorus chetu wakanganisa song yese. So I'm trying to come up with the 5 chorus. Aurora, I wanna marry you. Toda kukurora. Yeah, that's it. Kuti ndinyasoona kuti malyrics andikuimba izvo zvari kumeka sense here. Ndichatry kuenda kuroad uku ndongotanga kuimbira vanhu random vachindirate out of 10. Ndodaona kuti yese wachati ari kunakidzere. Then after that ndopa ndichabva ndafunga mavhesi. Yeah, makambosaka nemavideos ako. Kondine ngoma rangu kara ndodango kusembulirai. Ngoma ripi? Ndiwi ndipinde. Pinda down. Video yangu ngoma unaka hivi. Ko avatoniziva. Uyai. Moda pinda video. Uyai. Makambona mavideos angu? Yeah. Saka boss. Correct. Pane ngoma randoda urova. Tamboti muri feel. Saka ndichatorimba ndine speaker randoda kutorimba. Alright. Rando kunjisa kuna tete. I wanna marry you. Ndoda kukurora. Wandasarudza ndiwe chete. Ndichakutora ndokunjisa kuna tete. I wanna marry you. Ndoda kukurora. Rise ngoma boa kurazaiwa vapedza mbono vanhu vangu vachitaridza kuti vari kunakidzwa nesong. Hameno kana vangu vachingondisimbisa ndiri munhu wekuziva vachingonyara kundudza kuti song iri kuboa. Kune vakandifollowa kubva kare vanoziva kuti there's a time yandakambokwita YouTube, and that time I was really depressed and I could only seek refuge from JhostHlubi music, and that's why today I'm gonna try to create a JhostHlubi inspired verse. For those who don't know JhostHlubi, this is JhostHlubi. I'm kidding. Mr. Beast is my favorite YouTube. 999. After I finished mixing and mastering the song, ndakabva ndasendera director ndoda kuti andishoot a video. Together forever, let's take the flight. I wanna marry you. Wandasarudza ndiwe tete. Ndichakutora ndokunjisa kuna tete. I wanna marry you. Slow. Saka iwewe Zima speaker kuita noise. Chimwe chakanaka. Ndatopedza. Wandasaru. Munonetsana. Mira dautozodzita imira. Aiwa pa ndichazodzibata. Adisikiwa panobata. Aiwa anondibata chindi. Akakupandipa phone akaunza ndibati. Aiwa phone ichiko anofana kunakirwa chiudza. Achiti wow. Video so waggling thing itoti ndindi kushuta fit behind the scene. Ndindi kushuta the behind the scene. Ndambobuda. Yo, what's up guys, your boy Waggling Ting. Ndindi kushuta behind the scene Wandasarudza. So stay tuned. Yeah, unondipfekera. Pachione kuti yakamecha nebhachi rine musikana. So let's start. You're the only one I've been dreaming of. Saka nezuro mausiku ese ndaedita musical videos. Wandasarudza ndiwe tete. Ndichakutora ndokunjisa kuna tete. Wandasarudza ndiwe tete. Saka nhasi ndatiza kubasa. Handimugona. Uchiri kumatu ndatiza kubasa. Ngozi basa rangu YouTube. Yeah. Saka zvandoda ita kapanapa toda kubva tamaketa song yedu pa TikTok. Boys! But alright, kuside YouTube kuri bo, but kuside kwe TikTok I'm not satisfied because ndiri munhu anomboita like ma 30,000 views in one day. Sendera kana Denzel message
ndomuti andibatsire kuadvertisa patiktok. Denzel, can you yo, what's up Denzel? Ndabuditsa song ikainonzi wandasarudza. Saka ndanchida kuti guys zvetange ndikudemand. Alright, again nyoreri text in magic wacho. So if my song get a duet from you, I can maybe make my jokes proud of me. Thank you. Ndozvandanyora. Denzel wakati great. This song was gonna be a sensational hit muno muZimbabwe. Yefana upisa iyi. Dekango market wapa TikTok chete. Denzel ndokumbura kuti delete number dzangu. And the reason why I mentioned JAH PRAYZAH's name when the video started, ndanchida ngoti JAH PRAYZAH's here my existence because I'm a huge fan of JAH PRAYZAH. And since I'm a huge fan, JAH PRAYZAH ndoda kumusurprise nezvinhu zvaasati amboitirwa muno muZimbabwe, which is